macitizens ese emusouthern Africa vagara pasi vakaona kuti aiwa kulinga kuita the ruling party yenyika yeZimbabwe Zanu PF muma-elections ichimanipulata ma-elections ema-Southern African countries aiwa kurunyasi kuhinda kana kuti kurunyasi kustopa their progress. Panapa tinoona kuti vanhu vachidiscussa influence the ruling party yemunyika yeZimbabwe nyasi kuona kuti aiwa its shadow influence aiwa neinterference yayo muma-electoral systems avo aiwa vanyazokonzeresa kutambura nekufa kwevanhu zvanyanyasa kuratidzika sezviri kuitika kuMozambique. Sanapenda mashuka amudanyugwa panapa don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo the African pahendo yeX mudanyura chiti you are in Namibia because of Zanu PF incompetence. You are an economic refugee because of Zanu PF not alinaka. Namibians are complaining about the interference of Zanu PF in their elections. When Mr. Fake Intellectual, you tell us about your imaginary father advice and you are worried about private individuals expressing their views. Get alive. Mashoko anobuda achitaurwa panapa tinoona kuti vakomana aiwa munyika dzakasiyana-siyana vatikona muNamibia vanhu vamwe vakutosvika kutonovhota vachitoti aiwa influence iri kuitirwa aiwa nepati inozikanwa ndeyenyika yeZimbabwe inonzi Zanu PF. Vanhu vari kuona kuti kuMozambique vakabva, kuBotswana vakabva vachinokonzeresa vainokambenera vakomana vemaruling parties. Panapa vari kuuya vachikombenera pamusoro pemapouzi ari kuona atarisana navo musi wa27 patiri kuona kuti aiwa patongosara aiwa ma-hours chaiwo kuti ma-elections avo atange. Toise mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa patiri kuona kuti ma-citizens aiwa emuSouthern Africa they are complaining pamusoro pe-this party yatiri kuona kuti aiwa yatokonzeresa vanhu havachatokwanisi kutofema nekurarama nekuda kwe-influence yayo. Toise mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.